kuna Jesu. Haleluya. Kubatana. Zverudo. Amen. Ah, kutora nguva iyo kutenda Mwari nokutenda mose. Haleluya. Haleluya. Eh, pane muturikisi vandichaita ndichifamba hafu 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 havandi. Haleluya. Ah, ndoda kutenda Mwari nevose vakakwanisawo kubata kungoti kunamata kana kutendawo shoko ndakaenda kuita. Haleluya. Kutenda Mwari. Haleluya. Yes. Eh, Ndotenda Mwari nokuti tose taunganira chinhu chimwe chete. Kuti haleluya. Patiri tose mumwe ane matambudziko akasiyana, mumwe ane zvakasiyana siyana zvinobata. Haleluya. Asi muzuva ranhasi hasi izvozvo tavinga. Haleluya. Nokuti izvozvo hazisi kuzombopera. Haleluya. Yes. Kubva Jesu aripo zvakanga zviripo. Kubva Adhamu aripo zvakanga zviripo. Kusvika Jesu achiuya zvakanga zviripo. Akazvisiya zviripo kusvika paachadzoka. Haleluya. Vanorwara vachange varipo. Vanofa. Haleluya. Vanonetswa nemweya yakasiyana siyana vachange varipo nanhasi. Haleluya. Asi Mwari pazvinhu zvose zvavanoti hanzi moshoko ravangu chii chanzi chingandiparadza chikatadze kupinda denga chii. Haleluya. Uroerere uchi hanzi zvese zvanzi no. Haleluya. So muzuva ranhasi asi zuva rokutarisa izvo. Haleluya. Haleluya. Chaverenga yatanga basa Amen. kuna 1 Vakorinde 3 pa 10. Yes. Shoko ripo temberi yaMwari. Haleluya. Haleluya. Amen. Nhasi zuva rokungotaura nezvetemberi yaMwari chete. Haleluya. Amen. Temberi yaMwari. Haleluya. Amen. Unoona chii? Mwari vakatozviona kuti temberi yaMwari kudzara kwese uko yaitovakwa yaitotsvagirwa nzvimbo. Haleluya. Yotovakwa. Yotovakwa panzvimbo yainge uri kuti vanhu vose vaitozikanwa zvoziva kwavaienda. Haleluya. Zvino nhasi Mwari vakazviona kuti izvozvi temberi inoya tiri kuti nzvimbo inoyi. Takatadza kubhadhara 2 months. Ndinopaona pabhawa pa. Haleluya. Ndinoona rabhawa rino. Haleluya. Kungotadza kuita kana kutadza kana wani mumwe mutendi akauya muno anogona kutouya akaitira zvinhu zvinonyadzisa muno. Haleluya. Nokuti nzvimbo yakavakwa nemaoko evanhu. Haleluya. Chaverenga 10 verse. Nenyasha dzaMwari dzandakapiwa ndakaronga nheyo yose muvaki wakachenjera. Mumwe unovaka pamusoro padzo. Zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei pamusoro padzo. Haleluya. Haleluya. Iyi yange yakuNew Testament. Old Testament ndokwavaikoshesa temberi. Haleluya. Ichitonzi kana ukangosvika ukaita zvisiri izvo patemberi yaMwari waifa. Yes. Haleluya. Yakanga iri nzvimbo yakaita seino. Haleluya. No Jesu achizouya ati ndakaronga nheyo. Haleluya. Amen. Kuti haleluya. Kuti unovaka pamusoro payo achavaka sei? Haleluya. Amen. Haleluya. Pane akazvisika izvona. Haleluya. Hati tose tinonga zvati tirikungokura hatiziva chii chiri kuitika. Haleluya. Kunyange fesi ukaita sei iri kungounyana. Haleluya. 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 Ndosaka Mwari ndakaronga nheyo. Haleluya. Unovaka pamusoro pacho chei vakaseya. Haleluya. Ndozvavapo nhasi. Vane nzvimbo ino ndambotaura nezvenzvimbo inoyi yemberi yeOld Testament. Haleluya. Vane makaverenga temberi yakare vanhu vaigarapo. Yes. Haleluya. Temberi yanhasi hakuna anogara panapa. Ndoyaunozo haleluya. Amen. Temberi vakazoronga temberi yekuti uchafamba nayo zuva nezuva. Ndizvozvo. Tichaverenga pa 11. Nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya. So nheyo dzava kutaurwa manje. Indawo ezithethwa apha. Haleluya. Kuti iwe pamuviri wako iwe hanzi hakuna mumwe uchaironga. Haleluya. Phandle kwakhe akekho. Kunze kwake Jesu Kristu. Chavakwauri hama mudikani. Lapha kuwe namntana. Ndo inotaurwa ichinzi vanhu vanga vaparara nekushaya zivo. Haleluya. Yes. Unoona chii? Vanhu vari kutaurwa apa kusonzi vanhu vanhu vari vari kunze. Tisu tiri kutaurwa tacho roti zvose kana vanhu vachangoti vanhu vaMwari vanhu vaMwari. Ndimi wacho muri panapa tiri panapa isusu. Taparara nekushaya zivo. Haleluya. Panheu dzakarongwa kare dzaJesu Kristu tiri kuvaka dziro. Indawo Haleluya. ezakhona. Tichaverenga pa 12. Zvino kana munhu achivaka pamusoro penheyo idzi ndarama kana sirivheri kana mabwe kana mabwe anokosha kana matanda kana uswa kana mashanga basa romumwe nomumwe richaonekwa nokuti richaonekwa nokuti zuva iro richazvibuditsa pachena nokuti richazviratidza nomoto moto uchazviidza moto uchaidza basa romumwe nomumwe kuti rakadini. Haleluya. Haleluya. Ndofunga kune vanovaka vanyatsonzwisisa vachipataurwa zvose. Haleluya. Ona kana dzingava dzimba chaidzo chaidzo kumusha vamwe vanovaka nemashanga chaiwo. Haleluya. Vamwe vanovaka ne hanzi nezvike zvakamatanga nechii zvakasiyana siyana. Abanye bakha ngento ezingafani. Haleluya. No iyi yako iyi Kodwa le yakho uri kuvaka nei yaudikana? uyakha ngantoni? Nokuti manyowa takapirwa kudhara iyi. Haleluya. Nyangwe ukatenga mushini izvozvo unenge une manyowa rako. Haleluya. Zvino nhasi Mwari vakakusika vakakupa manyowa uThixo wakwakho unika incwadi yakho. Kuti haleluya kuti pauri kuvaka here uchavaka nei? Nokuti shoko raMwari bedzi ndorinovaka nei ndinokwanisa kuvaka temberi yaMwari. Ilizwi likaThixo lelakho ithemba likaThixo. Haleluya. Patinorarama posa zvikurukuro dzedu ndezvaJesu here kuti tikwanise kuvaka temberi yaMwari? Haleluya. Patinofamba posa tinofamba tichiitei? Xa sihamba sihamba sisodwana. Haleluya. Nokuti chasara bedzi kunamata audikani kuverenga manyowa bhuku kuverenga Bhaibheri wonzwisisa. Haleluya. Kuya kuthandaza qho. Ndafara mai vanga vachiva nyaya yekuverenga. Haleluya. Shoko ngariverenge dzamwari dzigone kuvakwa. Hatigone kuvaka namashanga, hatigone kuvaka namatanda, haleluya, kana nemari. Haleluya. Nokuti vazhinji chinhu dzakawanda dzakavakwa nemari vasina bhuku vakasvika pakuti vakanganisirwa namufundisi kana bhishopi vakaparadza muvandikuitwa zvangu kuitwa zvangu. Haleluya. Mwari vakagara vazviona kuti itemberi isina kururama. uThixo wayebona uba ithembele ayo. Ndobva vati ndava kuisa temberi pauri. Wafaka ithembele apha kuwe. Kuti zvauchaita iwo uchazvipupurira wega. Kuba into ozazenza zithethelelwa ngokwakho. Haleluya. Temberi yakare yaibvunzwa vafundisi. Ithembele zakudala zazibuzwa abafundisi. Yaibvunzwa mabhishopi. Yayibuzwa kubabhishophi. Haleluya. Amen. Nokuti makadasikana kare ana vari vakafamba kare vaprista machii ndo vaibvunzwa. Haleluya. Ndo vaitaura naMwari panguva iyoyo. Haleluya. Zvino nhasi hanzi uchazvipupurira hanzi ichaedzwa nemoto. Haleluya. Amen. Zvareva kuti vafundisi vabva vayapavo. Haleluya. Ndiwe wasara wega netemberi yako. Haleluya. Unonzi moto hanzi hanzi unopisa. Lo mlilo Haleluya. uyatshisa. Pachinhu chose chakavakwa nyange kana wakavaka nematanda ari kutsva. Uba wawuthenga ntoni na? Etungamirire yewo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ah, vaimba zvakanaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ah, Yes. Haleluya. Yes. Equation yaMwari yakanaka but haleluya. Zvainotsvaka manje ndezvekuti ini ndizarure mwoyo wangu first. Haleluya. Ivo voona nzvimbo vozogara mandiri. Haleluya. Haleluya. Pakupedzisira dzivachatiza kwandiri. Gqibezeleni uzokuthi sukani ngakimi. Haleluya. Pawaiita zvose hanzi pawaiparidza. Haleluya. Lapho Pawaita sishumayela khona. Haleluya. Uyo usingagare mavari uchiti iwo agare mauri. Thina sibe sithi ngamanye amaxesha uThixo ehlale ngakithi thina singahlali ngakuye. Haleluya. Vachati ibvai kwandiri. Uzawuthi sisuke ngakuye. Haleluya. Yes. Nokuti nemhaka iyi musaka vakaisa temberi pamunhu. Ngoba sinawo amaqala yena uThixo wabaka ithi wafaka ithempeli yakhe ngaphakathini kwethu. Vakaibvisa pachivakwa. Wayikhipha entweni ezibanjwe eziyakhwe ngezandla zethu. Haleluya. Yes. Ndokuda kuti vanga vatori mauri kare. Ngoba yena uThixo ubehlezi already engakuwe ngaphakathi. Asi kwasara isusu amanzikana. Kodwa anisokusele ke thina. Ndosaka muchinozuva nezuva tichiramba Sunday yega yega tichiramba tichidzoka pano. Yikho ke ubona every Sunday sijika kule ndawo. Kumutsiridza temberi yaMwari. Ukuvuseleza ithempeli kaThixo. Haleluya. Kuti temberi yaMwari kana yakwana. Haleluya. Ukuthi yena ithempeli kaThixo masikwanele. Iwe wakwana. Yes. Ibe kwa Hallelujah. Amen. Chaverenga 14 vhesi. Kana basa romunhu raakavaka pamusoro padzo richigara, uchapihwa mubayiro. Kana basa romunhu rakapiswa, ucharashikirwa, asi iye amene uchaponeswa, asi sowakabuda pamoto. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti Mweya waMwari unogara pakati penyu here? Haleluya. Haleluya. Kwakutaurwa nyaya yemabasa. Makuthethwa nento yemisebenzi. Hanzi kana basa remunhu. Haleluya. Kwa yona imisebenzi yomntu Rakaonekwa rakanaka. ingabonakala imisebenzi emihle. Hanzi achaona mubayiro. Uzofumana ke umzuzu. Haleluya. Asi rakaonekwa rakashata. Kodwa anike ungabonakala umsebenzi ungalunganga. Hanzi uchapiswa. Haleluya. Sizawubakwazi ukuba okusha. Ucharashikirwa. Haleluya. Sizahlekelwa impilo zethu. Haleluya. Hama dzangu nyatsobabatisera. Zihlobo zami ibambeniseni le isihlobo sendaba. Ngatibabatisei apa hama dzangu. Asibambeni le isihlobo sendaba. Haleluya. Nokuti nyaya iyi yakutaurwa kuNew Testament. Ngoba into ithethwa ku-New Testament ngoku. VeOld Testament zvanga zvakanaka kuti vanga vasina kupromisa kuti vachaita sei. Old Testament kuye kungcono ngoba bekungenayo ipromise ebikhona endaweni ababesiya khona. Haleluya. Isu tiri kurarama zvine promise hama madikani. Thina siphila empilweni ezamanje sikupromise yakhe. Kune kuri kuendwa. Khona apho esiya khona. Haleluya. Zvakare zvakanani kuti taisiya temberi panapa toenda zvedu kumba. Kuhle ndoba singagqiba ukukhonza kwamanje siyabakwazi ukushiya ithempeli esikhonzela kuyo siye ezindlini zethu. Asi nhasi tava kufamba netemberi. Kodwa namhlanje mamela sihamba nethempeli. Haleluya. Zvandaita chose chakashata. Into yonke engiyenzayo embi Ndaitira mumba maMwari. ngiyenzela emzini endlini kaThixo. Chawaita chose chakashata. Into yonke oyenzayo embi Waitira mumba maMwari. uyenza endlini kaThixo. Haleluya. Kunyange kungava kumba kwako. Ungabe kusemzini lapho ohlala ukhona. Kunyange kungava papi wakahwanda. Ungabe ukwenye indawo lapho ungabe ucatshe khona. Ziva kuti uri kuitira mumba yaMwari. Fanele ukuthi uyenza imisebenzi yonke oyenza endlini kaThixo. Hanzi nguva yanhasi vanhu tanoita nevanhu vanozvichenesa nhasi kuti Isikhathi sanamhlanje sidikiwe ngabantu abazenza abangcwele. Zuva reSunday. Ngelanga kuphelele elekusonto. Ndombuya watoplana kuti ndopfugama sei kana ndakunosangana namufundisi. Yikho apho abacabanga khona into zokuthi-ke ingakho kwazi ukuba mngcwele kanjani siye ecaweni. Haleluya. Amen. Haleluya. Hanzi izvozvo ndozvinoti tiitsve amadikani. Leyo nto izasibangela ukuthi imizimba sibekwazi ukuzokusha ngomlilo. Haleluya. Ndosaka ndamboramba pekutanga pako kuti hanzi ungahurwere ingava chii chingaita kuti tiparadzanise Bakwathetha ekuqaliseni ukuthi kungaba khona na into engasehlukanisa noThixo. Hanzi hapana kana chinhu. Ayikho ke leyo nto. Haleluya. Asi ini ndoga newe Kodwa woga wena ngokwakho nami mina ngokwami. Nokuti kana uri urwere haunotangira pauri. Wona umkhuhlane ayisoke yasehlukanisa noThixo. Haleluya. Vangani vatinoti vakafa vasina kurwara munhu. Ngoba bakhona abantu abaninzi abafayo abanye bengazange bayokwazi ukugula. Haleluya. Amen. Vakatofa Haleluya. Haleluya. Saka nhasi hanzi ingava nhamo ipi yaunoti nhamo iyo ingakutadza kuti Mwari havandioni? Namhlanje kungaba nenkathazo esinjani ezingakwehlukanisa noThixo? Haleluya. Taneta vanhu vari kungochinja machechi zuva nezuva. Sidikiwe ngabantu abatshintshayo izicawe every time. Haleluya. Vari kuti uku hakusi kunamatika kuri nani. Bathi le ndawo kuthandazeki, kuleyani indawo kungconywana. Temberi yaMwari iri panapa here kana kuti iri mauri? Awazi na ukuthi ithempeli kaThixo ayikho endaweni lapho ukhonzela khona kodwa ingakuwe. Haleluya. Kwauri kuenda kwacho mumwe nemumwe wotomhanyisa dzake. Lapho ungabe usiya khona omunye nomunye uyenza into zakhe ezinto yakhe. Haleluya. Yava nguva yekuti mumwe nemumwe ari kuchenesa temberi yake. Kufanele ukuthi omunye nomunye bekwazi ukwazi ukusebenzisa ithempeli yakhe. Haleluya. Takaverenga nhamba iri panapa pedu. Singayibala le nhambo esingabe sinayo kwamanje apha. Ndiwo matemberi ari panapa. Yiwo amathempeli esinawo kule ndawo kwamanje. Saka iwe mbona unopinda mutemberi yemumwe uri kupinda pasi. Kukhona abanye ungena ethempelini lomunye umuntu uzama ntoni? Haleluya. Haleluya. Shoko raMwari rogara richivanzi vanhu vangovafarira nekusheva. Ilizwi kaThixo lithetha nokuthi abantu bakhe luThixo bayafa ngokuswela ulwazi. Haleluya. Ziva neipi kusaziva temberi yaMwari kuti uri kuenda pachivako ichi ndo temberi yaMwari. Ulwazi lwakhona lokuthi abanye abantu bathemba lezi nemiduli eyakhiwe izandla zabantu kodwa engazi ukuthi umzimba wakhe yithempeli kaThixo. Haleluya. Kana equation yekupora nyaya chaiyo. Noma into yokuthi thina imizimba yethu izokwazi ukusila. Haibve pane mumwe munhu. Ayisuki komunye umuntu. Inobva kwauri iwe neconnection yako naMwari. Isuka ngakuwe wena ma unayo iconnection noThixo. Kuti wazarura here temberi yaMwari ishe wako. Ukuthi uyivulile na ithempeli yakho inhliziyo yakho ngaphakathi. Haleluya. Amen. Nokuti kutaura naMwari ndiwe unotaura wega. Ngoba ukuthetha noThixo unoThixo wena ngokwakho ngothetha naye. Haleluya. Vamwe hatina tsitsi bose kusvika kuye kuine kunamatirwa. Abanye abanalo usizi bangafika amaxesha okuthandazelana. Varipo vanenge vachirwara zveshuwa. Bakhona abanye abanemizimba ebuhlungu. Haleluya. Amen. Nyaya dzako dzekumusha kwako nadzekumi dzakabvira kutaurwa kare. Kuba ezakho indaba zalezi indaba ezempilo yakho ezama-evil spirit suke nazo kude. Zvimwe zvacho unotozviziva unoti zvakamira so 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 asi ndozvauri ezvino uchibvunzira vamwe vanhu vachitsvaga kuti vapone Lezo zinto you have been long time ukizwa kodwa namhlanje yizo ezikukhathazayo awusuki kizo. Haleluya. Hanzi ngatikurei hama ndikati titsvage hanzi tiwane zivo yaMwari tirege kuparara. Futhi-ke sifanele ukuthi sibe ngabantu abakhulayo ngaphakathi sibe lwazi ulwazi naye kuThixo. Nokuti tinongotsvagwa chete kuti iwe iwe neni tive vatsvene Mwari vati Ngoba into efunakalayo ukuthi wena nami sibe ngabantu abangcwele ukuthi kuyena uThixo. Kana ukakumbira chauchakumbira chese muzita raJesu uchachiwana kana uve wakachena. Ocelayo into ongazoyicela ngenhliziyo yakho kuKristu Jesu uyokwazi Tichaverenga pa 17. Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari uchamutadziravo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndofunga muri kuinzwira nyaya, muri kuinzwa tese nyaya iyi, handiti? Haleluya. Kutadzirwa naMwari kuita sei? Hanzi kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari uchamutadzirawo. Ngoba uma umuntu esenza isono ngaphezu kwethempeli yakhe uThixo, naye uThixo uzomenza isono ngaphezu komzimba. Haleluya. Haleluya. Ndofunga nyaya iyi mose mune mune zvamunofunga kuti Mwari aitadza atadza. Pamwe zvauri kutoita izvo zviri kukutambudza pamwe unofunga ndokutadzirwa naMwari pamwe. Sometimes into oyenzayo kwamanje uqeda ukuthi manje inkosi mbe sometimes inesono nami. Haleluya. Haleluya. Ona munhu ona ona anza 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 kubayira zano ndewako. Haleluya. Uzama ukuthetha nawe kakuhle umuntu loyo uyakuthanda. Mwari akagara mauri kare. Inkosi ibe kuwe kudala. Woti shoko rawo iri rakatouya kare usati Ngoba wavapo. ilizwi lakhe libephakathini kwethu long time. Chasara kwatiri hama mudikani kuti tiite hatirege kutadzira temberi yaMwari. Kodwa-ke into eqotho ngakithi sifanele ukuthi singayenzi isono nethempeli kaThixo. Muviri yedu iyi Imizimba yethu le irege tirege kuitadzira isu. siyeke ukuba nesono nayo. Haleluya. Haleluya. Woregawo kutadzira mumwe nokuti itemberi yaMwari yokutadzira iyoyo. Siyeke ukwenza izinto ezimdaka kwabantu. Vosunga nepakoma. Nokuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Haleluya. Haleluya. Hanzi nokuti temberi yaMwari itsvene, ndimi Ngoba iyo. ithempeli kaThixo ingcwele. Haleluya. Yithi thina. Unoona ndinofara zvangu vamwe vachitaura kuti ah hanzi vana vadiki hapana chavanoziva. Ngoba ngiyathokoza mazizwa abanye besithi abantwana abancinci abayazi into abananto embi ekibo. Haleluya. Zvino asi kana zive ndiyo ndiri akaitwa kana tikataura. Ngoba masithetha kuThixo umuntu ongaziyo ngumuntu omubi ke lowo. Iwo wakuziva chakanaka nechakaipa, wakuchiza. Wena ke umuntu ke oyaziyo into enhle nembi, umuntu okwazi ukuseparate, ukuchuza. Haleluya. Hanzi urega kutemberi, urega kutoziva temberi yaMwari, urega kuti uzvi zvinokutadzisa kuti Mwari vagare newe. Haleluya. Masikwazi ukuthi le yithempeli kaThixo, ufanele ukuba kwazi ukukhetha ukuthi yona inkosi bekwazi ukuhlala nawe kwezindaba. Zvosvika nepa 18. Kurege kuva nomunhu unozvinyengera. Kana munhu achiti, "Ndakachenjera pakati penyu panyika ino," ngaave benzi kuti ave wakachenjera. Nokuti uchenjeri hwenyika ino upenzi kuna Mwari. Haleluya, haleluya. Amen. Hanzi kurege kuva nemumwe akachenjera pakati penyu. Kumele Haleluya. ukuba nomuntu othena uhlakaniphile ngaphakathini kwethu. Nokuti uchenjeri kuna Mwari upenzi awanika. Ngoba umuntu ozithena uhlakaniphile kuThixo, kuyena uThixo uyabe umuntu ongahlakaniphanga. Haleluya. Unoona sei vadaro? Yazi ngane uThixo esisho kanjalo. Izvozvi zvinhu zvinoitisa mari pasi pana hapana asiri kuzviziva. Yazi ukuthi kukhona ezinye izinto ezenzisa imali kulo mhlaba, kukhona umuntu yena ongakwazi. Varume, pana asingaziva kuti izvozvi ndakada kuenda kusatanism, ndakaurayisana kana angava kana mukoma kana babawo, ndoita mari. Kukhona na umuntu ongabe ongahluba kwazi ukuthi bamsho ukuthi ngenze imali okwangoku ngoku ngayenza kanjani. Pana asinombonzwa nyaya yekutenga makore. Khona yena abahamba izindaba yesatanism empilweni zethu nendaba zokwenza into zokuvuka ebusuku sezinto zokuthakatha. Haleluya, haleluya. Pana vasingaziva kuti ukatsvaka chikwambo unoita mari nokukasika. Haleluya. Zvese tinozviziva ndi. Asi zviizvozvo, hanzi uchenjeri hwacho hwokuziva zvinhu zvacho zvisina Mwari no. Haleluya. Noma singaze bakwazi ukuba nazo into zonke, sinoba ukwazazi, kodwa-ke akuncedi lutho kuThixo. Haleluya. Izvozvi, izvozvi takaenda kumusha kuzvo tonoselectwa izvo tisi vamwe tofuzwa mbudzi nokuti tivarombo. Haleluya. Hatitogarise padare nokuti tinenge varombo. Haleluya. Asi zvako uchiziva kuti chi uchenjeri kuna Mwari ine uri kunzi au yakapusa, yakaita sei. Haleluya. Asi uchenjeri hwenyika ino ndouri kunzi upenzi kuna Mwari. Haleluya. Nokuti wakanganisa temberi yaMwari. Haleluya. Saka nhasi shoko raMwari riri kutaura zvakanaka imi. Namhlanje ilizwi laThixo lithetha kakuhle. Kuti ngatisiyei zveupenzi zvepano pasi. Asishiyeni into zokuzanga zalo mhlaba. Haleluya. Nokuti izvozvo unosafisa generation yese ichatevera. Ngoba ma wena ungaba umuntu omubi uzalahlekisa, uzalahla igeneration yonke ezayo emva kwakho. Haleluya. Woita chinhu chimwe chete, wofuma uri one. Ma wena ma uyenza into embi uyi-one. Haleluya. Vamwe havasi kurara mumba izvozvo. Abanye namhlanje balala ezindlini zabo. Haleluya. Vamwe havasi kana kuti vamwe zvinhu zvakawanda, umwe havatorina kana vana kana chii nenyaya yeizvozvo. Abanye abantu abana nabantwana empilweni zabo nendaba zenezo zokuthakatha. Haleluya. Patinoti kutambura, mari ikabude kana ingaite sei, asi vari kutambura wese. Haleluya. Haleluya. Saka iwe nhasi anzi ndo unonzi mupenzi iyoyo. Kana newe ukaona ukanzwa isiri, ukanzwa story yayo, mastori dzemunhu iyoyo, wototi, "Ai, ndiri zviri nani." Haleluya. Ndokuti kana wakavhurikirwa naye uchiziva kuti uyu upenzi uyu pano pasi. Zvosvika nepatataisiya. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, "Unobata vakachenjera pamano, unobata vakachenjera pamano avo," uyezve, "Ishe unoziva ndangariro dzavakachenjera kuti hadzina maturo." Naizvozvo ngakurege kuva nomunhu unovimba navanhu, nokuti zvinhu zvose ndezvenyu, kana Pauro kana Aporo kana Kefasi kana nyika kana upenyu kana rufu kana zvazvino kana zvinouya, zvose ndezvenyu. Imi muri vaKristu, naKristu ndewenyu. Haleluya, haleluya. Yes. Ungapataurwa zvose zvinhu zvendinonyatsonzwisisa. Haleluya. Ilizwi lithethe yonke into esingayifanele siyiphile. Hanzi zvinhu zvose ndezvedu zvawaita. Uthi-ke umbhalo into yonke ngeyethu. Asi ukashaya zivo nokutoronzwa wangu waparara nokushaya zivo. Uswela-ke ulwazi ekuphileni kwakho. Unomhanyira zvinhu zvo unochi Jesu vakati anzi kana vapedza zvamanobazi, mubayiro uripo. Haleluya. Amen. Chimbofunga imimi, kana baba wako achigona kukusira mubayiro kana nhaka. Kana ukaita chinhu chakanaka kwana ukapiwa mubayiro kumwari vakasika zvose. Haleluya. Kushaiwa zivo kuri kuti mhanyisira kumafufu. Kufanele ukuthi sibe abantu ababe abanolwazi. Haleluya. Haleluya. Yes. Zvakafanana nemunhu chaichaya kana wokuti kana zvaimbotaza kuti timu ino yatengwa kuti isaende kufinal. Haleluya. Varipo vanosidaro ka kubhora. Timu ha timu yatengwa kuti isaende kufinal. Timu iwini. Haleluya. Mari yairi kutengwa nayo mafufu. Mberi kune kune mubayiro uchaenda mberi utoti pasi rese ichaziva kuti zvakamira. Haleluya. Asi nhasi iwe uri kutengesa upenyu hwako kuna Satani. Yazi ukuthi namhlanje kukhona abantu abathengisa izimpilo zabo namhlanje kuSathane. Uona mafufu asingakwanisi asingakwanisi kuenda kuconnection yako. Into ezincinci ezingakwazi ukusincedisa ezimpilweni zethu. Haleluya. Ngatifananidzo naAbrahama vanzi. Asifananisweni no-ayo uAbraham. Haleluya. Hanzi ropafadzo yake yakatevera kuvana nekwazukuru vazukuru nekwazukuru vake. Ngoba ama-blessings aza ku-Abraham alandela isizukulwane sakhe. Haleluya. Nenyaya yekuti akafamba naMwari. Ngendaba yokuthi wayehamba noThixo. Haleluya. Haufari wena nhasi takapinda chaukwanisa kuenda kudenga. Awuthokozi ukuthi namhlanje ukuthi sonke nisindisithiwe sikwazi ukungena ezulwini. Kuti tiwane mubayiro waMwari wawakativimbisa. Haleluya. Zvaakungoda kuti hama mukani tigadzire temberi yaMwari zuva nezuva. Haleluya. Funa ke silungisise ithempeli kaThixo nsuku zonke. Munhu wose anotadza. Umuntu Haleluya. wonke ke uyazenza isono. Asi kuuya nemwoyo wako wakapirira kuna Mwari Uza nenhliziyo yakho yonke kuThixo. ndokunoita kuti connection yako naMwari ive Nika yaka i-connection nawe wena noThixo ibe khona. Haleluya. Ah, ndotoza kutanga nokupedzisira Mwari wakupadzisa. Haleluya. Aiwa.